Tsamba yechina tinotora kubva kuna zvakazarurwa chapter 21 ndima mukati 10. Musoro wemanzwi Jerusalema idzva 10 verse. Kunyarara ngakudai kwatiri. Erugare kuno anotenda. Chekutanga tinode kutenda simba guru rake St. Nimrod. Iro ratiunganidza pano tese varume nemadzimai tichidzidziswa mashoko akanaka kuti tisvike kunyika itsva. Kunyarara ngakudai kwatiri. Musoro weshoko hanzi Jerusalema idzva. Jerusalema rakaprofitwa naJohani muna zvakazarurwa ari pachisuo chePatmos. Apa toda kutsanangura secret yeAfrica. Ndo chetavhurira iri tsamba. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. 10 verse. Ipapo akandiisa mumweya kugomo guru refu. Pazviro zvese zvairatidzwa Johani waizviratidzwa ari pasi. Asi panga kuda kupuhwa ichi chioneso akatakurwa akaiswa pagomo guru refu nemweya mutsvene. Kunyarara ngakudai kwatiri. Akandiratidza guta dzvene Jerusalema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari. 11 verse. Kunyarara ngakudai kwatiri. Zvikazi ndakaratidzwa guta dzvene Jerusalema richiburuka kubva kuna Mwari. Jerusalema raitobva kumusoro kudenga richiburuka kuenda kupasi. Kunyarara ngakudai kwatiri. 11 verse. Rinokubwinya kwaMwari. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. Izvozvi taakuaka Jerusalema tiine muprista Nimrod. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. Kubva pakutanga aporofita akuru akaporofita. Jeremia wakaporofita kuparadzwa kweJerusalema rekuIsraeri. Zviro kwazvo zvikaitika. Tenzi Jesu Kristo akazoporofita zvezvekuparadzwa kweJerusalema rekuIsraeri zvikazoitika. Asi vanhu iwawo havasi kuzotenzi Jesu Kristo paakauya haana kuzoporofita zverichizomukira zvekuIsraeri. Kunyarara ngakudai kwatiri. Wakabva amira kwakunyarara. Kunyarara ngakudai kwatiri. Johani ari pachisuo chePatmos inova iriyo tsamba yekupedzisira mubhaibheri. Ndiye wakazopuhwa chiratidzo chikuru cheJerusalema idzva richiburuka kubva kumusoro kudenga. Kunyarara ngakudai kwatiri. Zviro zvese zvekunamata zvakatangira muAfrica. Jehovha Mwari wakati zvichazoperera kuAfrica. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. Nekuti munhu wekutanga Adamu naEvha pakusika kwawo Garden of Eden rakanga riri muAfrica kuEthiopia. Kunyarara ngakudai kwatiri. Ndo kunooneka rwizi runonzi River Euphrates. Rwizi irororo runonga ruri muno muAfrica. Kunyarara ngakudai kwatiri. Africa inoi yakakosha hama dzangu. Uyu mupirisiti watiri kuteera ndiye mupirisiti mukuru kudarika apirisiti ese. Kunyarara ngakudai kwatiri. Iri basa raakatumirwa basa remweya mutsvene raari kuita. Ndiro basa guru nekuti rinobata kubva pakatanga usikwa denga nenyika. Ndiro basa riri kupendera zviro zvese zvakaitwa. Kunyarara ngakudai kwatiri. Kune ese akatumwa naMwari kubva pakutanga neakaprofita neakabate basa. Hakuna akabata basa echipedzaba. Nekuti iri basa rakazi rine munhu uchazoripedza uchazoripendera. Kunyarara ngakudai kwatiri. Waprofiti wese newapirisiti wese wakabata kare waibata iri basa uchisiya kunyangwe iye tenzi Jesu Kristo haazi kuripedzaba iri basa. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nekuti wakataura pachena pana Johani akati inini ndinoenda asi ndichazosiya mweya mutsvene munyaradzi ndiye wamuchazogara naye nekusingaperi. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. Right. Nhasi uno mupirisiti Nimrod wauya. Sekumbouya kwaakaita pazuro ari muwaki mukuru. Kubvira pakauya uyu mupirisiti takatanga kuona zvishamiso zvikuru. Kunyarara ngakudai kwatiri. Ocha inyika isina mvura asi wakatanga kuchera mvura akaisa mvura muJerusalema. Zvikazi Jerusalema raakuwakwa ndini ndaakuriwaka. Kunyarara ngakudai kwatiri. Pakatanga kuwakwa zvivakwa zvakanaka zvatiri kuona nhasi kuzadzisa chiprofiti ichi chetawerenga mubhaibheri chekuti ndakaona Jerusalema idzva kureva kuti Jerusalema idzva china chiri chiro chinyowani chinobva kuna Mwari. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nerugare kuno anotenda. Right. Africa inoi yakakosha. Ndimo muna simba rekunamata. Kunyarara ngakudai kwatiri. Abrahamu akaprofitwa zviro zvikuru. Asi nzara yashupa akatombotizira muAfrica akachengetwa akagamuchirwa muno muAfrica. Mukadzi wake Sara akatora bondwe raizi Hagai akatopuwa nebondwe muno muAfrica kudzokere kunyika kwake. Kunyarara ngakudai kwatiri. Nzara yanetsa futi kuIsraeri.
akaponera zvemunyika ino yeAfrica. Wakapedza makore akawanda akachengeterwa munyika ino kusvikira azodzokera kunhaka yemadzibaba awo kunyarira ngakudai kwatiri. Tenzi Jesu Kristu paakaberekwa achida kuurawa wakauya akaponera zvemuno muAfrica akachengetwa kusvika 5 years dzakakwana kuita kuti azodzokera achizobate basa kunyika kwake kunyarira ngakudai kwatiri. Jesu Kristu akufa. Kuna murume muAfrican waizi Simon of Cyrene wakatakura muchinjikwa watenzi Jesu Kristu. Ndiye muAfrican wakatakura muchinjikwa waJesu Kristu akaenda nawo. Zvaireva iko zvaireva kuti basa rako operera kuAfrica kunyarira ngakudai kwatiri. Paakatakura muchinjikwa akanga achitakura basa remweya mutsvene. Tsamba yayo inotaura kuti basa rako operera muAfrica kunyarira ngakudai kwatiri. Nerugare kunoonotenda pataurwa nyaya kurashika kukuru arume. Zvirokwazvo Satani unorwisa vanhu vari kubata basa remweya mutsvene kunyarira ngakudai kwatiri. Tinoda kuti tizvitye kuti nhasi uno temberi iri kuakwa. Isusu tiri papi nemadzimai nemhuri dzedu kunyarira ngakudai kwatiri. Tiri kushandira here temberi, tiri kufambira pamwepo nemupirisiteri nekuti basa rakazi rinozoperera kuAfrica kunyarira ngakudai kwatiri. Aporofita ese akaporofita asi hapana wakaporofita zvekufambe munyika itsvapa. Mukaverenga aporofita ese mubhaibheri kubva kuna Enoki ndiye munhu wakatanga kuporofita achitoenda kudenga kwacho asi haasi kutaura zvekufambe munyika itsva kunyarira ngakudai kwatiri. Johani ndiyega wakaporofita zvekupendera iri basa echiti ndakafamba munyika itsva ndikaratidzwa mwiri mutsva ndikaratidzwa kufamba kwomumwiri kwemunyika itsva ndikadya muchero hemo kunyarira ngakudai kwatiri. Nerugare kunoonotenda izvozvozvo ndo zvinoreva kuti mupirisiti ndiro kupedzisira. Iri basa ratiri kubata riti hamunguva yekuedzwa kukuru. Zvirokwazvo munhu unofanira kuzvityira zita rake arishandire. Tinokumbira kuna akuru ari kutitungamirira pamberi kuti makakomborehwa kwazvo nekuti makapuwa izvi zvigaro munguva yenguva yekupedzisira kunyarira ngakudai kwatiri. Endai mazvikumbirira maningi pazvigaro zvamakapuwa naMwari nekuti mimi muchazogara pamwepo naakuru ekumusoro kudenga ekare akabata basa kunyarira ngakudai kwatiri. Irori iri basa ramakapuwa rekutungamirira makaripuwa nekuti mupirisiti wakazviona kuti munozvikona kunyarira ngakudai kwatiri. Kana pane mhepo yakunetesa ndi Satani uri toise chinefu muvanhu kuti basa raMwari risafamba. Asi simba rekupasa munaro nesimba rekuzvikunda munaro kunyarira ngakudai kwatiri. Kubvira kuma70 kusvikira kumarabhauma umwe naumwe ngaakumbirire chigaro chake nekuti Satani wakatarisa kurwisa kuti basa retemberi risapera kunyarira ngakudai kwatiri. Iyo iyi munguva ari kudiwa temberi marufu ari kuwanda vanhu vari kurwarirwa vanhu vari kushaya mabasa ndi Satani uri kuzviita kuti basa risapera kunyarira ngakudai kwatiri. Asiwo pachezvako ukaonoti mari yetemberi yakunetsa chimbokwira gomo ukumbire kuti tenzi ndode kuaka iri Jerusarema kunyarira ngakudai kwatiri. Nekuti uyu musha waMwari wakaporofitwa unechipikirwa auwaki kinyoro zvisina hondo mukatiba kunyarira ngakudai kwatiri. Umwe naumwe ngaakumbire zvine masimba akumbire zvine simba achiti changamire nini mari yetemberi ndinopedza kunyarira ngakudai kwatiri. Nerugare kunoonotenda